panguva inoyi pane information yatiri kureceiva inoonekwa kunzi the Parliament of Zimbabwe has deleted the online results of the CAB3 WhatsApp voting poll. Saka pana mashoko anobuda panguva ino uchinyatsonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF iri panguva yakaoma. Panguva ino yatinoona kuti what they are trying to push, kune vamwe vanhu vari kuenda against it. Pane madevelopments ari kuonekwa kunzi people they are running mapolls avari kuona kuti they are trying to analyze and see kuti vanhu vangani vari interested in these constitutional amendments. Zvaita kuti panguva inoyi the Parliament of Zimbabwe isafara nazvo, zvaita kuti it some polls ari kugeneratewa achiratidza kuti vanhu havasi kufara pamusoro these constitutional amendments. Or subscribe or like on the bell icon. Pana pamoja na content. This is the latest parliamentary survey on CAB3. Do you support the constitution amendment bill number 3? Yes or no? You have seen kuti right panguva of the capture of this poll, PANE 17 yes and 96 who voted against vachiti no. Citizen Coalition for Change and breaking. The Parliament of Zimbabwe has deleted the online results of the CAB3 WhatsApp voting poll after more than 40,000 people voted against Constitutional Amendment Bill number 3, while fewer than 5,000 voted in favor. This is a disgraceful act by an institution that is supposed to serve as the moral compass of the nation. We expect Parliament to uphold transparency and remain an institution that truly represents the voices of the people. Do mamirwa zvakaita wachizvarwa nyika yeZimbabwe panguva ine kuri kuonekwa kunzi more than 40,000 people they voted against these constitutional amendments, but panguva ino the Parliament decides to delete and forget about it. Vachiti isusu zvatinoda ndo zvamunoita. We don't listen to your input or your suggestions to correct us, but isusu tinokuita zvatinenge tichida. Mbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section yedu mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.